Panguva inoyi zvoonekwa kunzi aiwa mutambo uya unenge wachizopera manje 2030 inenge yakufinaliziwa kana mageneral ari kusapotiwa kana ari kutembwa naBoom Shogeza akasaita action or akasaita plan panguva inoyi kuri kuonekwa kunzi yatova gobhora for 2030. Sadapinda mashoko ari kubuda achianalyzwa panapa nemacritics pamwe chete netsamba dziri kubuditswa neopposition yana Timba pamwe chete nana Chabangu zviri kuratidza kuti these guys they are going to accomplish it. Sadapinda mashoko abudanjirwa panapa tobo subscribe like on the bell kuti mutapaendo yalini emabudanjira chiti anoposta that press release yakareleasiwa nevakomana veTPC obudanjira achiti even if the 42 MPs choose to go against ED, it serves no purpose because the Chabangu MPs plus ZANU-PF MPs are enough to push ED 2030 through without any much effort. Their noise unenge uri mutsindo webete plus kunyepera kuzungaira chete chete because if ED 2030 goes through they will be the beneficiaries of it too. Tomashika kuda panguva ino zvichinzi aiwa toona kuti ma42 MPs ekwana Timba they are advocating kuti toda kuya tichistopa the 2030 plan vari kuri kuonekwa kunzi MPs aChabangu vari kuonekwa kunzi vakatobribiwa zvese zvatova finalized pamwe chete nevekuZANU-PF they are far much enough kuti vakwanise kuvhotera mutungamiri wenyika for 2030 plan. Mashoko ari kuda panguva ino zvichinzi right now it's not like mutungamiri wenyika ndiye achabenefita but it's going to benefit the opposition yana Chabangu nevamwe vari muZANU-PF. Zvikazi kuonekwa kunzi panguva ino the plan yekuopoza 2030 plan aiwa kunyazi kuonekwa kunzi inogona kushaya basa, inogona kushaya simba, ndo rutsananguro vachinzi mutsindo webete. But vanhu panguva inoyi vangotarisira kuna Boom Shogeza anozivana nemageneral ake kuti vo vakasangoita plan chete plan ye2030 is gonna be executed. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu, tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.